Asora kupa pandanga chopokuta chonopfeka but dressing nandangotsamwa asina kutsvagira uniform andontaisa mubedroom mangu kuti andina mauniform woneta ndizvo zvazvinazvo chakaipa sisi chandisingade kukutsamwisai haiwa apa chakaipa anditi alright kanibundisa uniform tindoiwana here alright sisi amati ndingazoramba ndipfeke here zvakashata zisi aiwa andana kangotsvagira kuti one kushandisa zvako usevhembe dzako nongwarisa maina kwakusina kunaka chakafukisa dzimba matenga zvakaipizvo sisi Muyedzo uniform mama watokasika kuiwana chimbi hangerimo alright amene pakala nodakala ipi haiwa iyo iri right ako ndosarudza here anditi sikupfeka uniform alright ndoikwana here isisi idiki aiwa ikutonge hombe munhu anenge munhu muchaenda aipfeka aiwa unekwana plus ine yangu handina basa naye chereka noti gubhurukwe ndakana basa nazvenyu ndibasa nezvakawanda here wakasimba unoizadza unokwana aiwa hakana haisi nyaya iyoyo sisi iyi sisi language yamuri kutaura pamazvo mabva kumapopo mahina umira musha inda hamino zvina muri kungotiitira chokwadi kunochinja vobva wati trop request vada kuzobuda so ukasika date vasati wabuda alright sisi pamusoro inda inoti ndatatsei ona was trying to go with among the power manje vatondipa zvemauniform ndo zvandotoda manje zvemauniform ndo zvandotoda shavi rangu rino rakanyatsobuda kana ndati nyatsopfeka uniform kudai tomboti nyamasvitsva rakasvika kana ndomboita zvongovatsikanaire noboti sei nyamasvitsva amukasei asoitira tsika dzavasingaitwa nemukazi wavo mukazi wanenge akachena mwoyo handivafundisa sitaita mudhara kutuma tsvairambabikira dhedhi vanoita dhedhi vedu tese ndombononoka here vanotoita dhedhi vedu tese amavachonditibikira dhedhi vana vasi vabonga anotori dhedhi vedu tese pfekauniform yacho ndoifa iyo hatozori mauniform tori mafariro Mainin Bamkuru Makasih Bamkuru. Tidak ada di sini. Makasih. Tidak cina berenas. Jangan cina. Makan cina mas sudah semua masuk ke info. Iya, masuk ke info. Antes mandiku. Bukan ada kuna kundi sanzi peka info. Jangan tuh fitin. Oh, wow. Ya, mereka fitur ini. Mereka fitur ini. Sure. You know what? Ini nako tawa chobani kameni nika ndinomboti kakakapi kwesiso amari kusina ini ndokufanya zvokudaidai hati to hati chaje serious handisamboseke kameni ndinopindura serious zvacho mani ndinoti ndokudai mawedza ndokubudza anototyisa kutaura because andiwanzoudza vamushamba but inyaya yekuti magariro andikuita nasisi vakwa izvozvo ndikakudzoda kuenda kuzvituira forms kumbe kuwagoma vele phone dzandakabhadhira mari kana kuomoni imagine tell something makanaka do something please this is between you and me please yeah please yeah sure please I can't tell pasal sama ndichikumene unozotunze tozotaura
Ameno, and this is young. Really? And this is Seriously. Think about it. right. Some look. Should know what you need to do. I can't from that. Come on. What was the case? What when I buy info, what it seems like information we have to have done. Yeah. Madam. What's wrong with me? What's wrong with the breakfast? I want something that hapana nguwa kama ndizoti ndigadzira nakautana ndangoti bhizinesi yangu just ingwetezvo zvichotanga mutangamo tadhirwa sound here. aiwa Changa basi. asinganyonyononoka chingazira breakfast ndinoda kubuda. Alright, ndachiti ndingopedzisa kapapi. Naizvo munhu anongononoka anoita zvake zvinono. Echipinesi chimwe chimwani. Naizvo munhu anopedza nguva chimwe chimwani. Sisi kuinda unotongosamwa. Aiye, uita breakfast ndakuti ndinoda kubuda. Alright, asi ndakona kuti munhu makadzoka munyasha nemunhu zvakanyanya sisi. Enda kuita breakfast. Alright. Kuinfombe kuyazoita pfupi. Ifanire kupfupere. Ndakareba kai madam. Yo. Atoni. Inyaya yekuti ndakareba. Spidiki ke unosezani. Zvemasaizi sisi mukatondara zvemasaizi ma22 kaibira ndomvura ndatengerwa hembe nyowani saka tola 48 chero. Tola 48. Ai. Zvima 42 izvi. Tola 48. Bara chita utobika breakfast. Alright sis. Singatone nzaro nene. Alright sis, it's okay. Patikadzoka vitravos unombopopota tasha takasopera chiko chikuitika. Nazati chiko. Usikana ari munhu confuse. Zvaakauya ari nezvariko zvino zvasiyana. Uzoiwa tanga kusvika aipfeka zvamadrezi, zvamajuzi, mazibhachi, aisa mazimakeup ake ekupenga. Uchizasi bhutsi rake rekuti rakasukura. But I don't think kuti pane chinhu chakaipa kwasi. Chakaipa papachi, she's a good person. Munhu anotogonawo kufambidza nenguva. Akuchinjawo mapfekero ochichi. Vakasvika pasina kudai. Neshanje dzako chendinozonokonedza kuti maibe. Unge munhu achinja nge vatova mutu. Tanga siri ndakapinza basa. Pasi pakatsvaga basa. Nezvaari zvezvi.